makadi vanzvadzi. Aiwa ndinofara ngo makadi kobodi. Handiti. Aiwa tinofara. Zita rizere ndiani? Zita ndinoitwa Sheuta Mutekedi. Sheuta Mutekedi. Ndizvozvo. Mabva kupi bazara nhasi? Bazara nhasi ndabva kuEastv kuFirst 17. Ndokandogara. Handiti ka. Right. Muri yakamira sei? Mumuri medu kunotanga inini Sheuta. Kotevera Abigail. Kotevera Viola. Kopedzisira Rudo. Tingori vasikana fomba medu. Ndizvozvo. Vabereki vapenyu? Mai vakashaya. Baba ndo variko kumusha kumasvingo kubikita Silvera uko. Handiti ka. Ndizvozvo. Aiwa tinotenda. Sekutaura kandambenge ndichita nemi pamasvika paindakati inini kashoma kufonerwa nemunhu ane agere mushe. Ichokwadi. Kudya achiguta achirara hope. Inini ukaona munhu andifonera inhamo. Idambudziko ichokwadi. Handiti ka. Pazuva ranhasi ndinoda kuti mubva matanga kubva kwokutanga muchisanangura. Ndizvozvo. Dambudziko vanzvadzi Sheuta rakufonerai mukati arega timbonotaura namukoma Robert timbunzwa kuti zvakamira sei uye tingabatsirike sei. Ichokwadi. Dambudziko rataita hanzvadzi nderekuti isusu tine mwana wedu mukomana watiri kushayiwa. Mwana wemunin'ina wangu uya wandataura kuti anonzi Abigail uya. Uyu mwana watiri kutsvaga uya anonzi Tawanda Magwaza. Anga ane 21 years. Mwana uyu akakura. Ane 21 years. Ane 21 years. Nini nawe shungu kuti tikutsvaga. Ane 21 years Tawanda uyu. Saka Tawanda aishanda kukambani inoshanda hanzvadzi yedu isusu cousin brother yedu anonzi David Madzivadondo. Saka ndo kwaanoshanda kambani inonzi Brobondo. Ndo vakatora mwana bhodhi vakati sezvo mwana kwaari kushanda uku hazvisi kumuitira zvakanaka chirega aite seizvisi timutore mwana auye kubasa. Zveshuwa Tawanda akatorwa abva aenda kubasa kunoshanda. Ari kubasa kuye achishanda. Inini kugara kwese kunda ndisiri kutomboziva kuti Tawanda ndo kwava kubasa uku. Ndengoti Tawanda ari kuairport nokuti ndokandaiziva kuti kuairport ndo kwaaigara. Saka takazongonzwa iye atova nyaya iyo saizvozvo yakubuda chinzi Tawanda hatisi kumwana sanga kubasa. Ndikatoshamisika kuti Tawanda anga kubasa kupi? Zvikanzi aiwa kutown kuNewlands ndo kwaanga akushanda. Saka Tawanda zviri kunzi ndichitsanangurirwa inini maitikira zvakaita namai vake. Tawanda akati musi wa24 December akaenda kudombo shava ndo kwakugara mai vake kumba kwasekuru vari kutichengeta. Saka iye akangonzi musikuru nekurarama kwamuri kuita chienda ungonochengetawo pamba panguve kudombo shava. Saka ndo kwaanga ari kugara mai Tawanda uyu. Saka Tawanda akaenda musi wa24 kudombo shava akasvika kuna mai vake anzi akatoti mama ndauya ndati ndiuye kuzokusiyira ichi mapiritsi enyu. Mai Tawanda vanorwara nenjere. Saka kurarama kwavo kutorarama nemapiritsi aya vanoti marigada aya zvekuti dzimwe mwakadzi zvinototiremera kuti timawane kumatenga idambudziko guru futi ratakatotarisana naro. Saka asvika Tawanda kuyakanzi akatoti mama ndauya zokuonai oyi $40 40 years nekadhirezi kehanzvadzi yake vane kamwana kasikana akazongomitiswa mwana iyeye kamwana kasikana kane 2 years manje ndo akatengera kadhirezi akati mopawo sisi vangu chidhirezi asi inini mama ndakudzokera kupi kubasa. Zvandakudzokera kubasa ndikasvika kubasa inini ndikakumbira vakandipa ofu ndodati ndiende kuGoromonzi kwambuya vake Tawanda kwamai vababa vake ndombonofara hangu paChristmas nanani nanagogo. Paya mai Tawanda akatoti Tawanda mwanangu zvawakudzokera zvauriwe undifonere kana wasvika kuti mama ndasvika ndokuziva iwe wauzofoni unondifonera wazvinzwa. Akatoti mama ndingaregedzere kukufonerai ndinokufonerai. Uyo Tawanda uya adzoka asvika kubasa kwake kuya asvika kubasa zviri kunzi hanzvadzi yedu iyi ndiyo yakapa mari mumwe mukomana anoshanda nani naTawanda 200 years ino yanga iri pei yake iyi. Apa mukomana uya mari zviri kunzi Tawanda uya ndopa akazoti ndakumboenda kunomwira neshamwari yake yaanoshanda nayo. Hanzi vakatanga vachinwira doro iri vari padhepa paya hanzi vachinwa hanzi Tawanda uya ndiye akati panapa pasi kunakidzi kune bhawa riri kupisa mazuva ano mutauni umu rinonzi Big Apple. Bhawa iroro ndo riri kurira mazano saka handei ikoko. Saka zvekutaura zviri kunzi vanga vari vatatu kuti Tawanda neshamwari dzake twidzi vanotoshanda vese pabasa rimwe chete vanotogara pacomplex imwe chete vari vatatu kudaro vabva vaenda kuBig Apple kuya. Hanzi mumwe yacho akati inini vakomana kwamaku ndiendesa hamwe inini ndadhakwa ina handichada kuenda ikoko wekutanga uya bhabva hanzi abva atodzokera kubasa. Tawanda nemumwe wake ushu vabva vaenda kuBig Apple kuya zveshuwa variko kuBig Apple kuya hanzi vachinwa. Saka zviri kunzi Tawanda anga ane kabhegi kake kanga anako akakakurosa kudai. Uyu mukomana wanga ane kakewo kabhegi shamwari yake uya asi anga ane mari.
hanzi mukomana wokutanga mumwe wacho shamwari yacho anga ane musikana wozvimuze zvevana zvekukecha mabhawa izvi abva ati Tawanda ndakumbobuda nebhebhi iriyo ichisara pano ndodzoka ndichikuona pano. Hanzi Tawanda akati aiwa shamwari hauzobudeka nechine mari chindisiyira mari iyaya ndisare nayo mari iyaya. Mukomana kwakusiya mari iya tumabhegi twemari tuya kunani kuna Tawanda. Mukomana waya ndokuenda kubuda nemusikana wake uya vaenda nemusikana wake. Hanzi agara hanzi after 15 minutes here ndopa ndakazodzoka mubhigi yepo Mweya makusvika kuti Tawanda avangamuwani. Tawanda achawanika. Saka zvadaro mukomana waya hanzi ndakambogara kugara hanzi akagara kusvika 5 am akati pamwe mumwe wangu atora nemusikana pamwe wachadini hawo vachadzoka hanzi kusvika kuyedze Tawanda uya haangadzoke. Ndopa achibva adzokera kubasa mukomana uya asvika kubasa ndinoona hana kutombotaurira hanzvadzi yedu sekuru Devi kuti tatina Tawanda hatina kumuona. Vanenge vakatombogara kuti 24 handitika vati 25 nova 26 hanzi kubasa kundo vakazotanga kunetsa kuti Tawanda tisiri kuona kubasa aripi. Hanzi vakomana ndokuchitanga kutsanangura kuti Tawanda takanga tinaye kubhawa kubhigi apo uko saka ini ndakati ndichamboenda kutoilet. Ndaenda kutoilet kuya ndikudzoka ndikuona Tawanda hapana. Tawanda hapana. Hanzvadzi yedu iya ndiyo yakuudzwa. Saka kuti anganga ari kupi. Saka sevana anofunga wakamboti sezviri Christmas 25 achadzoka 26 achadzoka 27 wanikwa hakuna munhu adzoka. Hanzvadzi yedu ya Devi uya kwakuchifonera munin'ina wangu uyu kudombo chauti sisi Tawanda hasi kuwanikwa akanga neshamwari dzake kupi kubhawa vachinwa dora chidai. Inino 20 holiday seChristmas ndanditoriwo kumba kwemwana wangu musikana mubva nakachedza akati mama zvamakaomerwa chiuyaiwo kumba kwedu timbofara zvichiwa tikatoenda tikatofara tiriko 27 tiri kudzokawo kumba kumanheru foni ndobva yakaringa mai Tawanda nditi sisi Tawanda ari kunzi haasi kuwanika. Ina haasi kuwanikwa chirudziko imi musadare zvikanzi zvechokwadi Tawanda haasi kuwanika. Ndikati mene ino unondivhundutsa kaiwe ndine hope dzandakarota inini musi wa 23 ndakarota hope idzi ndikatoti ndakaona pakaita sei paita rufu mufamily maitika rufu mufamily medu umu munhu andakacherechedza ipapo ndakaziva ndimbuya vedu gogo mukadzi wehanzvadzi yana mama vedu vanogara kuipota vagogo ivavo. Ndikati mereni ndo vandaona ipapo saka kuratidza kuti pane zvikutoitika ini hope dzangu hadzipotse ndikarota nawo yerufuka mufamily ka inotoitika chete. Saka zvodaropo ndichirota kudaro ndakaona pakaita ropa rakati kachakata ropa ndikati vedu wezvinoita here tigare takadini takatarisa ropa iri azviite kuti tigare takatarisa ropa rigai ndiite sei ndicleane ndicleane ropa ndakatora chijira ndakupukuta ropa riya ndiripukuta. Saka nguva mota pachiratidza pane mota kavanhu vari panhamo mota dzoti vhum dzakuda kuti dziende kumakuva. Ndikati aiwa muendeka kumakuva tisati taona body viewing isati yaitwa kapa. Pakandipindura munhu akandipindura akati azvichaita mama kuti tiite body viewing because munhu uyu chimiro chake atoshata munhu uyu. Hope dzodzo ndakavhunduka usiku ndakarara ndikatoti kune murume wangu madzibaba hope dzandarota idzikazi kunyeba chete pane rufu ruchatoitika mufamily vakatoti aiwa kungorota iwe hope dzako hako hadzipotsi asi kungorota zvikatondinetsa ndakutotaurira mainini hope dziya mainini ototi zvino maiguru kuti mwana wangu Tawanda mupenyu. Ndikati aiwa mainini mupenyu anodzoka tinomuwana zvadaro ndo patakatanga kufambira nyaya yaTawanda kuenda kumapurisa kuCentral. Saka akatanga kuenda kuCentral ndibaba Tawanda nehanzvadzi yedu yeDevi nemukomana iye yaishanda naTawanda nastepmother vaTawanda mukadzi wababa Tawanda vane mumwe mudzimai vakasiyana nemunin'ina wedu vaenda kuCentral kuya. Saka vakanobvunzwawo mastatement avo isu tatisipo vakabvunzwa zvavakabvunzwa vakadairana zvapera kazvekustatement yemapurisa. Isu tiri kungofambawo kumaprofita tichingofambawo tiri kungonzi nawe iyi haina kutijekera tikuona mukomana ari mumvura nyaya dzacho dzotitemesa musoro tikati zvino tinokunda sei tomuwana sei. Vakati aiwa taingonzi shandisei minamate resauti iri kubuda chaiyo hapana resauti yatiri kuona. Zvadaro ndo ndiri kumba inini kwangu kuSTV kuya munin'ina wangu kunotoni viola abva ndifonera akati sisi yaiwo kuno timbofambawo kune maprofita ari kuita sei ari kubatsira vanhu zvishuwa. Ndakabva pamba inini ndikaenda kunotoni tasvika kunotoni kuya takafamba mataifungirawo tichifamba mataifungira ndikaita 3 days ndiri kunotoni. Ndikati mainini ona mazuva adini afamba ndakangosiya kumba mazuva ano mbavha dziri kurura bamukuru vanoti mwire saka ndogona kusvika kumba kwadini kwapazwa uko tichingotaura pafoni mwana wamai yangu zvakanaka paya
toonekana atonipa mari yekombi ndakwira kombi yangu ndaburuka apo pana mbuya neyanda paya sendiri mukombi manje inini ndaingonzwa mudzimi mangu mundichingonzi enda nepabig apple ipapo unotora chiivhu repabig apple riya munzeve mangu zvirungouyawo paya tafamba ndaburuka kombi yangu ndine zvimabhegi zvangu ndaendawo pane mumwe mudzimai anga aripo vanoita zvekutengesa madrinks ava nechingoro chavo ndikati mwana wamai angu ndokumbirawo kubvunzawo pane bhawa rinonzi big apple saka mukadzi akanditarisisa manje akati amai ava ndakapfeka zvichena ndiri madzimai ndoenda kumasowe akatoti madzimai kwamuri kubvunza kubhawaka uku muri kuzvifambisa sei ndikati wakoma usatye zvako pane zviri kuita sei zviri kuitika pane nyaya yedu yakadai ndabva ndamunaretera nyaya yese zvakanaka batobatikana kanzwa tsitsi ndikanzi aiwa imi mukafamba makadai apo ndo pane masteps aripo imimi ivhu riri nechepai muzasi munongonyebedzera isawo mabhegi enyu pasi modini munokora ivhu renyu riya mukadzi uya ari kundidirecta zveshuwa bva ndasvika papaya vandaisa mabhegi angu pasi bva ndonokora ivhu riya ndanokora ivhu rangu bva ndatokwira kombi yangu zvakanaka ndakambokrosa road bva ndanomira opposite side yacho imwe ndichibatarisa panzvimbo paya ndione vana varipo vana vadiki tusikana uto ndikati shuwa mwari ndokurarama kwake vana veduku ndakatora nguva ndakamira ipapo ndabva ndabatikana ndikati riga ndibve pano ndingaramba ndichitozvikwidza bp ndaenda kumba bva ndakwira kombi yangu ndadzokera kumba kwestv ndatosvika kumba ndabika sadza rangu ndabika chikafu changu zvese ndadya zvakanaka paya ndapedza kudya ndikati riga ndichiita sendichirara pandoda kuti ndichida kuti ndichirara ndakarutsa bhodhi ndakatanga kurutsa ndichirutsa kudaro ivhu rangu riya raiva muhandbag imwe yanda ndinayo hombe ndomana ndakaisa koumwe kuivhu rangu riya ndichirutsa kudaro hanzi ndo pandakabva ndatohaka ndakutanga kutaura manje nini hanzi zvikanzi maita basa yenyu mama manditora pandanga ndiri pabig apple maita basa manditora ndo pane vanhu vakandironda vakandiuraya vakaenda neni asi vanhu ava vakaenda neni kuhwedza kunonzi kwagoto kwasabhuku goto asi munhu watiri kuda ikoko anonzi Freddy Goto rasta hatori nerasta Freddy Goto uyu ndoanodini kwaanogara mhepo yairi kutaura kaiya saka murume wangu semunhu anomwira akambozvitora sezvinhu zvisina chibasa saka ini murume wangu yani ndaitomuti sawira teerera zvandiri kutaura sawira mutondinonokera ndoda toti ndiende kupi kwagoto kokoko saka murume akatoona zve kuti nyaya iri kutonetsa kai ndobva akabva atomuka paya akuti pafoni afonera munin'ina wangu ari kunotoni viola teereraiwo maeneni munzwechi nhau iri kuno zviri kuitwa nhasi senya ndichazvinzwisisa ini chiko baba mukuru rekodhai zvavari kutaura onei kwasviba dzatova kuma11 ndinofamba sei kuti ndisvike ikoko paya vachirekodhawo vakarekodha sei hazvina kuzoona dzazvekuplaya mufoni vakuvanzwisa asi vachivadaiso pafoni vaiteerera zvese zvaitaurwa kunze kwaedza handi mama angutaura kuti akataura kuti ndakaenda kwagoto ndakaendesa kwasabhuku goto ndibva zvadzita sei mapajamba pamberi pachipapa right akati ndakaendeswa kwasabhuku goto kuhwedza Fred uyu ane vanhu vake vakanditora neHonda Fit hybrid yenavy blue vabva vanditakura vabva vanditorera mari yangu vabva vanditorera foni yangu vabva vandisungirira padombo vabva vandikanda mumvura mudhamu ndokutaurwa kwaitawo nemhepo vandikanda pachi mudhamu saka toita sei nyaya iyi kwaedza paya makusena handiitika ndinoda kubata mutsvairo kuti nditsvaire payadhi mutsvairo uyu ndakangorovera pasi bva ndaenda opposite imbawo iri panebha wedu tasvika ipapo pane umwe mukadzi anogara ipapo anonzi maimasi mhepo yakahaka pandiri pepa yakati uyai mutaure nasawira wangu kumba haasi kuteerera nyaya ndikuita sei yandiri kumuudza hanzi ndichichema ndaichema maziso kuzvimba kudai ndakarara usiku hwese ndichichema ndikakarara voice kenda chema handei kwagoto ikoko ndokune kune vanhu vakandiuraya saka maimasi wabva yakati madzibaba wauya wadini wapera zvikanzi zvechokwadi nhau yakabvira neziro vane ivhu ravo ravakauya naro riri muhandbag vakati varitora kubig apple ndo pakangotangira chii nyaya dzese zvikanzi aiwa zvomotoita michibatana nevamwe venyu mutoita kuti muende kupi kwagoto kwacho kana iri mhepo iyo inoita sei inokutungamirirai kutoenda ikoko kwagoto zveshuwa paya vabva vanditi achigezai ndageza paya ndatochinjwa hembe dzangu zvakanaka zvikanzi nemunin'ina ari kunotoni chirege tinonosangana pageorge paruwa paya chitimirira ipapo tine mota yatinayo touya tokutakurai tobva tadini tobva taenda kuhwedza kuya zveshuwa mota yakasvika asi hanzi mhepo yainetsa tiri pageorge paya vanhu vasati vauya ichichema tichitaura saizvozvo mota iya ndo payakazosvika yakatitakura pickup so taenda tikufamba munzira namutare road uyu tikuenda tasvika panonzi pabrumley
zvikanzi misai mota pano, zvikanzi nevanhu aiwa nguva, zvikanzi nemhepo aiwa mukati nguva kwamuri kuenda hamusi kusvika. Teererai zvandiri kutaura, pane munhu wandinoda kuona apa paBromley apa pabhawo apa. Pasvika paBromley pa mota yapakwa, hanzi ndabva ndaburuka kwakunopinda mubhawo mune musikana aitengesa, ndikati ko Kedha aripi? Zvikanzi Kedha mapesana naye panze apa. Ndikati wabuda kunouya undiratidze kuna Kedha. Zvikanzi Kedha ari ipapo zvecho mapesana naye panze. Tingoti bude mubhawo muya nehama dzangu ari kuteera. Tibuda mubhawo muya zvishwa Kedha uya ndini Kedhawo zvishwa. Kwakutoti big up Kedha zviri sei. Kuiwa wakazondiita sei paipai ndakakutiisa operation mota yangu yakazondinetsa kuti ndinosvika kuwedza kwandaenda. Wakati inga wakatiruda makotsi 3 ndikakutengera. Zvikanzi imi ndimanana ndikuzivei. Zvikanzi nevanhu vanga vaungana ka mhepo ichitaura yaichema. Vanhu vaungana zvikanzi aiwa shamwari taura nevanhu amai unovaziva here apa. Zvikanzi aiwa handivaziveni. Zvikanzi imhepo iri kutotaura iwe kana une chauri kuziva maringe nezviri kutaurwa namai teereresa mangwana zvinozokunetsa zvinhu izvi. Chichipa hanzi bhaya aramba akati aiwa zvinoitika zvechokwadi paKrismasi ndakashanda nevanhu vakawanda. Kuti ndichacherechedzawo kuti mota iyo zvesho yakauya pano ndikati izvozvo handichadini handichazviziva. Mhepo yakwakunetsa zvikanzi ndoda green bottle nditengere green bottle. Zvikanzi handina mari. Zvikanzi kana handisi kubva pano usina nditengera green bottle. Rava ratengwa green bottle riya ndakatora ndikaridhudhudza kurinwa. Pedza mota yasimudzwa ndei tiri kufamba tikuenda chidirect tenai makadai tikuenda hatikuzive sekwagoto kuwedza ikoko hatinombokuwedza kwagoto hatikuzive. Hakuna kana hama yedu iriko. Uyu tiri kuenda nemota tafamba yarohwa mota yarohwa kure takafamba. Tasvika pane umwe musha toti tara yaiva sepanapa panika distance. Zvikanzi mirai ndikuda kuenda padzimba idzo pana sabhuku aripo ndikuda unotaura naye. Mota yabva yapakwa kwanzi ngoburuka mota wandakaita kumhanya netsoka speed imwe yekuti vanhu vanga vasingandibati. Kusvika chichiri pamba paya kwakusvika pano ndasvikawo sabhuku makadii zvenyu nemhere kuchema ndinonzi Tawanda magwaza inini ndakapondwa naFred Goto kuhwedza anogara kwaSabhuku Goto ndikuda kuti ndiende ikoko. Zvikaenda sabhuku zvichokwadi zvandisiririsa nyaya iyi. Kwamuri kutaura pane mufambo muchatombofamba kuenda muchatombofamba asi chifambai makadai teedzai chete tara iyoyo munodini munosvika. Saka dzimba dzaSabhuku apa nechemuzasi madzo pane dhemu rakanga riripo. Mhepo kungosomuka chamviriri ndini kumhanya kunoti mvura Mweya kunoti bvo kunopinda mvura yawe batai munhu munhu wangu kunotoni yeye nemurume wangu vapinda ndibva ndikuzhuva kunibudisa mvura Mweya ndabudiswa mumvura Mweya kwakuchingoti hapasisina kutaura kuya. Kona Tawanda zvonyarara mwana wangu ruda kuti tifambe seinga ndiwatitungamirira kubva kwese kwatabva. Chitiudza kazvikanzi ndavharwa muromo wangu naTino. Tino anogara kuMozambique ndiye andivhara muromo wangu handichatokwanise kutotaura. Zveshuwa hanzi kustika kunyarara kuti kunyarara kuya ndandasiya pamwe shishoma. Tabva Bromley tatina takuti takaenda kuwedza ikoko pane pakanzi mota ngaimbomira futi. Mota yabva yamira saka zvikandodaenda toilet kwakuenda toilet kuya. Saka pane churu chachiripo chakakura. Zvikanzi mira ndoda kutora ivhu iri pane ivhu apa pane vamwe vangu vakafa vakatowanda ndoda ivhu iri ndiritakure ivhu iri ndoda kuti ndiende naro ivhu irori ndipe driver. Ndapa driver acharibata ivhu iri nokuti takutorondwa tinoda kutonzi mota yedu itese ipidiguke saka driver bata ivhu iri titese tifambe tiende. Zveshuwa driver akatambira ivhu riya kwakuenda kurova mota kuenda. Tapfuura paSabhuku yaive kutanga paipa mvura pakati takanopinda mumvura. Mhepo yakwakunyarara kana kuchataura. Aonetse kana kuti zvinona ndivedu wetoziva zvipi. Vamwe vakuti aiwa ngatichidzokera hedu kumba kwatabva. Zvikana driver aiwa vedu isu todaenda kwaGoto hatisati tasvika kwaGoto kaisu. Isu tofanira kuenda kwaGoto ngatirowe mota tiende kopi kwaGoto. Mota yakarohwa kudriver mota kuienda. Mhepo yakanyarara hapasisina. Ava vanhu vakungotsvaga chete kuti kunonzi kwaGoto ndekupi. Achibvunza fambai makadai tenai makadai endai makadai takutoti takuda kusvika pasendai paGoto manje. Mhepo yakwakuchiti ndanga ndaneta asi tasvika manje musanetseke tatosvika. Tiri murodhi mota yedu yakangoti pakei parutivi kudai so pane murumewo chidhakwa chaitofambawo murodhi. Saka akangonosvika nosvetukira mota yedu ipiya hapina mota Mweya vanhu vakatoti uyo uri kujambira mota uri kuziva kuti tiri kuenda kupi iwe zvauri kupinda mota yedu. Zvikandi vamwe aiwa musamuitira Asha taurei naye zvakanaka muchimubvunzei kuti Fred Goto unomuzivawo here tikutsvaga anonzi Fred Goto rasta kwaSabhuku Goto. Zvikandi ndomuziva handei pamashopsi paanomwirapo. Mota yatenwa tadzokera pasenda paipa tasvika vaburuka vatsvaga apa mhepo yakuchinetsa yakuchema ndatosvika ndichema kudaro. Nganzi Fred atsvaga pamabhawa pese kanzi angari pano asi nofunga todini aenda kumba todini. Zvikanzi handei ndokuperekedzai
mhepo yakuti kune murume anga akatodhakwa asi maeji yake kuisa pa 31 32 years akadhakwa zvikanzi ndokuperekedzai ndokuzivai musanetseka handisi kutokusiyai kusvika masvika pamba ipapo kutoita unge atogarwawo uyu apina mota hanzi ndakufara ndikati sawira anga auya ati akuchinosvika pamba pacho manje sawira chinibatsira tichisvika pamba pacho akati handei mota yakarohwa nemusango mota ichirwa laki mota iyoyo yanga yakasimba achifamba chibvunza chidhakwa chiya chomboburuka omboenda pane dzimwe dzimba zvikanzi aiwa makutosvika mukangofamba makadai dzimba dzasarapo makutosvika tadzoka mota yarohwa tofamba tafamba imba yekupedzisira takabvunza zvikanzi mandosarwa nedzimba 3 chete kuti musvike pamba pana Fred kusvika paya mota yapakwa tatina vamwe ana nasekuru vana baba Tawanda vanogara kugoromonza nzvadzi yamai vababa Tawanda tinavo ana sekuru vave tasvika pamba paya mota yapakwa vanhu vasvika vanoka kungoburuka kwanakaita ipo paya kuridza mhere mai weka ndasvika Fred wakandiuraya iwowe neshamwari dzako mune mota yenyu Honda Fit hybrid mukandiuraya mukandisungirira padombo mukandikanda mumvura mai vai vagogodzerwa dho mai vai vabva vamuka vakavhunduka vakati mota pickup yakazara nevanhu kwakanaka here zvikanase kuraiwa kwakanaka mamati nenyaya yedu yatauya nayo tiri kutsvagawo mukomana anonzi Fred Goto anogarawo mumasabhuku Goto zvikanzi Fred wamutaura mwana wangu Fred mirai ndimufonera yadini auye sho wabva wabudisa kafonikawo kadiki kambudzi wabva wapa kune munin'ina wangu uyo Viola zvikanzi secha nhamba dzakanzi baba uizi here abva asecha mufoni muya kwakutodziona abva adzifona zveshuwa baba tinouya kuno baba tino here kunge baba uizi anjanazoziva uya kuno mwanangu pane vanhu vasvika pano pamba chichi anambotorawo time Fred uya akatouya nemukadzi wake achitosvika Fred uya bhanzi mbundi Fred ndauya waifunga kuti handikuwanei maifunga kuti handikuzivei kumba kwenyini ndasvika inini ndini Tawana magwaza mukandiuraya mukandikanda mumvura imi mukanditorera foni yangu mukanditorera mari yangu nhasi ndauya panapa ndakuda kuti tichipedzerane zvatichataurirana pano towirirana pano Fred uyo ende angari Fred Goto zveshuwa ane rasta yake shuwa iyoyo musoro akataura kubva kuHarare akatogwa kubva kuHarare hatikuzive kuhedza kwaGoto hatikuzive zvikanzi tisandatanga nyaya yangu fonerai sabhuku Goto vauye pano zveshuwa sabhuku uya kwakutofonerwa hapana kumboita naro vabva vatouya sabhuku Goto zvikanzi zveshuwa ndini sabhuku Goto ndauya nyaya yenyu yandityisa vabereki mati mabva kopi zvikanzi tabva kuHarare kwakadai mabva kuHarare saka Fred uri kuenzwa here nawe iri kutaurwa nevana vangafembera here kuti vari kuHarare kwavo kuti kune munhu anonzi Fred Goto rasta vosvika pamba pako kuti chichiriri taura zvakanaka mwanangu nawe haina kumira zvakanaka taura zvakanaka nyaya iite kana ichigadziriswa yodini yogadziriswa handiziziveni handivazive zvikanzi aiwaka anorima fodya munomu anonzi Tino ari kupi ndiani wako zvikanzi Tino munin'ina wangu zveshuwa anorima fodya ende munoziva zvinoita mhepo vamwe vangu vakanga varipo vatinavo paripo pavakatoshushira vachibvunzisisa kuti saka zvatosvika pano chitinongedzera pauri asi zvainzi ndiri mudhemu handiti vabva vabvunzwa vana Fred zvikanzi ko pano pane dhemu here riko kudhuze kuno zvikanzi zveshuwa dhemu iroro riripo hani mazvona zvikanzi nasabhuku aiwa ndinokuti endaenda kugamuchirai zvakanaka asi nyaya yenyu tiendei pamapurisa munotaura chii nyaya yenyu kana chibvira Fred otobatwa unodini unotaura nyaya yake ari kumapurisa apa kwakwadoka dzakuma-past 9 dzemanheru vatatinavo vakuru vacho vanga varipo vakati aiwa zvemapurisa hazvichabatsire chinhu nekuti nyaya yedu takaripota kare kuchi kusendurawo saka isusu kusendurawo ndokuchaitwa chii nyaya yedu saka isusu pano hatichagari takudini takudzokera asi mhepo yachibva yati aiwa ini ndauya handina kuyazorwisana nemi kana kunetsana nemi ndauya chete kuti ndikuudzei kuti ndaziva kuti ndimi vanhu makakaita sei makandirwisa semakandiuraya saka inini ndakudzokera kupi kwandabva iwewe Fred iwewe ndo uchazouyawo neni kupi kumusha kwedu kwandinogara ndiwochauya kudzinza redu kwandinogara ndo pakabva paperera chi nyaya paya kwakutonzi vanhu chipindai mumota ngatidzokerei zvishuwa tapinda mota yedu kudzokera mota yakarohwa mota yakudhiraivha tikasvika tikatoburuswa pageorge paya nadhiraivha yaiva haiwa abva atisiya pageorge paya isi tatogara kwedu kueast view kwadoka transport hapasisina zvinongoita mwari kungotoita mwete ingotungamirirwa mumwe munhu aitova nemota yake kwaiwe muna Mutare Road mwemwe akatoona kuti pane vanhu vakamira pabus stop apa asi nguva izvizvi past 25 25 to 1 vakamira pa mwana kumusana chii chiri kuitika abva atenesa mota yake abva atoya vabereki muri kuendepi ndanzwa tsitsi ndaona vana mune mwana kumusana muri vakadzi nemurume 1 chii chiri kuitika tomutsanangurira nyaya yedu zvikanzi saka kunoita mari kusvika kwamutamba kwamunogara tikati tinochibhadhara ma 50 cents zvikanzi zvino nedambudziko muri padambudziko chichinipai madhoradhora ndinokusiyai kubus stop kwenyu zveshuwa tabva tamupa madhola ake tiri 5
vanotisiya pamutamba paya tabva taburuka takazotosvika pamba pamwe inini hadzataoma pamba kwedza kumapasi 2 kunze kwauda kutoedza ndo mafambiro atakaita kuenda kwagoto kwacho. Saka madaro zvakaitika muswani kana chiri kurangarira musi wenyu ye musi wa 1 musi wa 1 uyu pakutova kutopera 2 weeks 2 weeks dzakutopera nanhasi hapana action iri kuitwa. Tiri kungofambawo kumaprofita ikoko kumwe kwatasvika tonzi tiri kuda mari yacho hatina tingoro vanhu vari kutongotambura tati tingori vasikana 4 takadai hama dziripo, hama dziri kwana maiwo nehama dzekwana baba, asi vanhu vanongofona vachibvunza zvapapi tovatsanangurira zvapapi tovatsanangurira. Saka nanhasi nyaya yakangostika tiri kutorwadziwa kuti ari papi Tawanda, mupenyu here, akafa here, mai vake zvikangovabata anotoita kakuvhunduka kekutoita kunge munhu abudirwa zhazha. Saka tawaridhi manje kuti semunhu anorwara njere anorarama nekunwa mapirisi magadaya zvaimboitika kuti akabatikana akaita stress zhazha nhau yekutopenga iyo totanga kutopenga takutopinda bhizi. Saka ipapa ringoti akangozvifunga akungochema aiwa mainini chirega kudaro tiri kumutsvaga wani Tawanda, inga tiri kubatsirana kumutsvaga Tawanda, chinyarara tinomuwana chingomunyaradza. Saka kutouya kwandatoita kuna ngatoti aiwa tsitsi handei tese tichinozvinzwirawo ndikati aiwa mwana wamaingu inini newe hatina kumbosiyana ona hatina mari, kamari kekombe kandinako ndikaka chirega inini kana ndaenda ndinonotaura nhau yese kana ndadzoka handokuudza kana pane zvimwe zvakudiwa zvoti zviri kuda iwewe aiwa tinotsvaga kamari tochidini takuchifamba tese tiri pamwe chete tichienda. Mhepo ichitaura haina kutaura kuti vanhu vakandiponderei? Yakangoti vakanditorera mari yangu nefoni yangu ndo zvavakanditorera. Imimi makati makambonzwa kafilinga kuti izwi rakatienda pabig apple munotora ivhu ivhu riya makazoita sei? Tingori naro ringorimo muhandbag imomo ringorimo, handina hangu zvandakazoudzwa zvimwe zvekuti ndiriite naro ringorimo muhandbag. Nofamba pamwewo kusvika pandakaita pabig apple ndokutakuranawo nemhepo kwandakadini pamwe mwana achidawo kuti mama muzive chokwadi chiri kudini chiri kuitika. Ininiwo hangu ndiri madzimai ndienda kumasowe, ndiri kumasowewo ndinoita hangu basa remweyawo izvozvo. Saka kuhaka ikoko ndinombozviita ndinombohaka zvichidaro. Saka shuviro yenyu semhuri ndei? Shuviro yedu semhuri tanga tiri kutokumbirwa kuti dai tawanawo rubatsiro tabatsirikana kuti tibatsirwewo kufamba kwatiri kuita saizvezvi kuti tikakwanisawo kusvika kana kuti kuna sekuruku tisvikawo kuna sekuru, tasvikawo kuna sekuru votibatsira dambudziko redu. Isusu hatinawo chouviri, hatina kana mari izvezvi kutaura kuno hatina kana mari yekutoti izvezvi kana chikafu chekudya pamba patiri kugara pamba pangu inini murume wangu haende kubasa ndibhiridha hashande, vana vese vakaungana pandiri ndini mukuru, panoda kudyiwa panoda gasi rekubikisa panoda chii, hatina kana mari yekuti tingati tine mari iyi tibatsirikane. Saka tachingokumbira kuti tibatsirwewo tironderwe dare redu iri kuti chii chakaitika kuna Tawanda, akamuuraya kana akafa ndivanani, kana akapupuruswa nemhepo ari mupenyu ari papi, chii chiri kuitika. Nekuti nyaya iyi yakutoita kunge yakubara ruvengo mumhuri yekwana baba Tawanda nesuwo kuno mozwa mukufamba vanofamba wodzwa kuti pamwe mhepo iri kwana mai vaTawanda, avafamba wodzwa kuti pamwe kwana baba Tawandawo kune zveko. Saka kuwirirana kwacho kwakutoita semakakatanwa pakati pedu. Saka inini ndiri kutomira ndakamira sasisi vacho, inini ndiri kutokumbirawo kuti dai matibatsirawo tibatsirikanewo, nhau yedu ifambe zvakanaka, ijekere kumunhu wese mufamily kuti chii chakaitika, chii chiri kutora nzvimbo. Ndo chichemo changu chandinacho. Icho kwadi. Zvino ndiri kunzwa mati muri madzimai. Zvino matare munozopinda here nekuti kava mwana kuti ndinong'ora? Icho kwadi. Aiwa inini ndakazvipira hanzvadzi ndiri pano. Inini ndinopinda nekuti uyu Tawanda mwana wangu ndakatozvitarisa. Kumasowe tinotenderwa kuti kana pane zvadzidza zvatambudza mumusha munoita zvamuri kuita mozoenda munoreurura nhau yenyu moko ndi nyaya yenyu nezvamune muchidini muchiita. Aiwa pajeka. Ini ndakazvipira. Icho kwadi. Pajeka noti mozoti aiwa imimi vakatimanikidza kudari. Aiwa kwete. Ndasviba ndaida kufira muchipostori. Aiwa isiriyo nhau chakakosha upenyu hwomunhu mwana wamengu. Tinganamate hedu tinonamata tishore chinamato. Tinonamata chaizvo. Asi kana nhau dzasvika pakadai tambozamawo macho matinoti tinonamata tifambawo tichibatsirwa. Vaibatsiridza tsananguro zvechokwadi zvisingapotse zviri nemo. Ko chitoudzai kapa nemunhu wedushu. Ndopagumira nyaya apa. Saka tikati iyi nyaya yemamiriro yatoita kai aiwa iya kutoda zvivindi. Saka ndauya ndakazvipira inini maiguru vaTawanda kuti aiwa chero panonzi tipinde tinopinda, chero tawana chii mwana wedu. Haisi nyore zvekuti rwadza kana kudya kwacho chikafa chidziki. Icho kwadi. Madzoka kumapurisa.
mafamba nemhepo wongotoziva kuti mapurisa zvinogona kuvati netsei pamutemo kuti vatore zvinenge zvataurwa nemhepo vagozvisanganisa mubasa ravo remutemo. Asi makambovaudza here toziva kuti vanhu kudzora mapurisa anoziva kuti paipa imi ndimi muri kuita nyaya zvakazoitika ndizvizvizvi kuti vangoziva kwete kuti muvati teerai kamunotora munhu anonzi Freddy ndiye akaponda akaenda makambovazivisa ipapo maita zvakanaka. Tadaro tadzoka kuedza kuya ndo pakazoita kilashi yandanda kutaurai kuti nababa munini wedu ava baba Tawanda munini anga ari kunotoni Viola akati chi kune anja akati ndifonera akati meguru mune phone number dzemupurisa ari kuita chinyaya yedu ndikati ina handina mene ndichitaura nani naDevi anokupa chii namba dzemupurisa zveshuwa vakataura Viola naDevi abva apowa namba dzemupurisa uya apowa namba dzemupurisa Viola akabva afonera chi mupurisa afonera mupurisa ndini mai Tawanda so nhau yedu yakamira yakadai zvikanzi mutoriko zvenyu vana mai vaTawanda tetofunga kuti Tawanda uyu hana mai because pane mukadzi akauya achipa statement kuno akati ndistep mother vani vaTawanda saka zvamatoita matodini magona saka imi kana zvadaro chiuya ichi kunoko titese titaure nhau yedu tiri pamwe chete mese nana baba Tawanda vaya. Viola afonera baba Tawanda bamunene ndo nhau iya iripo zvamira soso mapurisa atotiti tuye kupi kuCentral takatukwana baba Tawanda mai guru ndo chicha makunditira ichi izvo zvimimi maakaita zvenyu mega makaenda kumapurisa futi kunovhurisa dhoketi kana makuti mimi muri kuziva nyaya yacho chienda mega kumapurisa ikoko munovhurisa dhoketi racheroro inini zvatawanda izvozvo ndabuda ndisisimo mungataure mimi kuti mukadzi wangu ndistep mother Tawanda havasi mai vake here tikataiwa kwete bamunini step mother ndimama Tawanda ende feshuwa mai vavo vari kumira nesu kuenda kuwedza ikoko takaenda navo handivashore tiri pamwe chete tikati aiwa dzimwe nhau dzine mapurisa akatiti dzimwe dzenhau dzinozotoda sekuti kana tombo dzipadaitwa maDNA panotoda blood ramai vaTawanda ndo vatinenge tichitoda tisi kushora mai ava kwete asi tichida kuti mungori chi pamwe chete nhau yenyu muchiitaura paya zvakanaka varamwa bamunini aya isusu tabvatara aisati zviteedzere kana zvakadaro aiwa hapana chakaipa muramu isusu tichafamba kusvika patichagumira ndichaenda namai nini kuCentral tosvika kuCentral totaura nyaya yedu zveshuwa takasangana mutauni inini mai Tawanda naye muningi wangu kunotoni but tasangana muCentral tasvika paCentral zveshuwa tasvika kuofisi yatakasvika tinotenda Mwari vakatibata nerudo mapurisa hatimboshore vakatibata nerudo rwakanakisisa tichichedzwa uyai muno tataura tanereta nyaya yedu iya yavainzwa zvikanzi nhau yenyu mamiriro yakaita iri kutoda kutoti tiende kuofisi huru yacho yashefu paCentral takanopinda muofisi mudzimai madhamu ivavo mudzimai ndomatakapinda vakatigamuchira zvakanaka nerudo rwese vakafonera maCID vakafonera vakati uya kuno vakomana musikana uya kuno kana ndashedza munhu muofisi action bepa rako nepeni yako ndoda kuti mugare munomu muteerere nhau ichataurwa nanamai ava iteerere sei chaizvo tikuti itaura vachinyora kufamba kwatakaita kuedza kuya kwese vachinyora pasi kusvika nyaya yapera vakatora mafemu vakati hatisati takamboona mashure akadai tinongozvinzwa zvinhu izvi zvichitaurwa asi tine chingotova pamwe mukutotaura kuti shuwa imi Freddy goto ratsa makamuona here tikati izvezvi kana muchida kuti tidhiraivhe mota yenyu tinoenda kuwedza kwagoto kuna sabhuku goto hatina kuuya here Freddy goto haana kuuya here apa ega kabuda ega zvese zvikanzi nyaya yenyu inotyisa asi zvisinei maita zvakanaka namai vaTawanda isu tinokutendai nekuuya kwamaita asi hedu isusu pamutemo wedu wenyika hauzotitendere kuti tirelaye nenyaya yespirit kutaura kwayo isusu tine kushanda kwedu kwatichaita chii nhau iyi imi michiteererai kubva kwatiri magona kana mune any information yamunenge munayo munouya muchiita sei muchitizivisa mukadzi vamuri kuona ava vandasedza mukomana nemusikana vandashedza ava ivava vakutotanga basa vachaenda kwagoto ikoko vane mashandiro avanoita tichiunganidza chii nyaya yedu ndo kufamba kuya kwatakaita kumapurisa kana muchiremember date right chii wanga wamusi wa2 uyu musi wa2 ipapo panzwiwa zvechokwadiwo mapurisa sekutaura kwamaita nekuvatsanangura kwamakaita ndazosiya pamwe marimwe zuro munin'ina wangu iye wekunotoni akazofonerwa nemupurisa iye akati achiuyai nhasi toda kuenda kunoita hanzi inonzi footage kubhawa kuya goganzi tinoona mumakamera nzi pane makamera saka anotiratidza kuti zveshuwa munhu anga tapi vabva vaya mupurisa yabva aenda nemukomana uya akafonerwa ivana Tawanda bhawa muya afonerwa atorwa nemapurisa uko munin'ina wangu kunotoni aka akazodhileika nofa mukufamba akazotosvika mapurisa akubuda mubigepo muya ndo pakati tasvika zveshuwa mai Tawanda tapinda umo asi tanzi information takaidhilita
handiti mazvona saka ndo mapurisa akati vanongodhilita sei hakuna zvinhu zvakadaro afanirwe kudhilita information footage iyi saka ivo vabva tanzi tichaita inonzi cyber hatizoziva kuti cyber iyi vanenge vachiita nezvei vakati aiwa musaore mwoyo tinemi nenyaya yenyu tiri kukubatsirai ndopairi ndizvo zvakanakira mapurisa sekutaura makaita chinhu chaicho nevakakutsanangurirai mashandiro avanoita ende vari kukufonerai sekuti asimashandiro aiwa vanotifonera munongoita se tichingotedzera isusuwo kunoku tine zvatinozivawo zvatinofungidzira kuti nyaya dzakadai so dzinogona kufambiswawo sei tofambawo tichienda naikoko sekutaura kwamaita kuti aiwa imi makazvipira kuti pese pangodzaaine panotonzi pacho pese madzibaba akaita sei hazvina kuti ndibudubura akaita sei pese mazvipira tinopinda aiwa tazvipira chatiri kuda kuti mwana wedu uyu chiripo panapa ndechekuti isusu hatisi kupa munhu mhosva chekutanga sekutaura kwamaita imimi mangotsanangura mafambiro atakaita chekutanga chechipiri hatisi kuti toda kutsvaga ground yekuti mhuri dzirwisane toda kutotsvaga ground rekuti mhuri dziyanane Tawanda kana ari mupenyu adzoka achifamba netsoka dzakotsanangura kuti aini ndakaenda uku nekuti vamwe vanogona kuzoti imimi takuonai patv manga muchitaura zvisina nebasa rese ayo kana vakanganisa kutaura ayo paresveka munhu wenyama nekubatikana ishungu asi hapana munhu wamuri kuita sei mangotaura zvakaita mafambiro ivo vari kunze hama kana dzichionawo programu iyi kana paine pari kufungidzira kuti masirira vakasununguka kutifonera touya futi kuti aiwa pavakauya papa vakasirira pakati ese information iyoyo tinenge tichida kuti kuwanikwa kwaTawanda kuve kunonzwa kuti ninge achiti mazano rakabva neuku neuku paipa kwanga wasirira ipapa saka ndochikumbiro chedu kuhama neshamwari dzekwaTawanda kuti kuuya kwenyu mimi matosiyawo mhuri ndimi nditori breadmabasa mamwe amuri kuita kuti chatiri kuda ndechekuti mwana aitise kana naivowo zvakare kana vaine mukana vanongotifonera voya usototi aiwa paipa chi maigrupa kuti amaineka kuti muzukuru akasiya pakati kwete kuti titi ndakazokuona patv uchitaura izvozvo aiwa shuviro yedu ndekuti tibatane tibatsirane kuti mwana wedu adini hake hazvina mhosva kuti mai Tawanda akanga siyana hake nababa Tawanda asi takatovatarisa imhuri saka sana mai mwoyo uri kupisa izvezvi kuti mwana ari papai ari kuita sei ari pai kana kuri kuti zvechu ari mvura handanoora hapana chatabata kuti tizive hatiri kuda kuti tifambe kuti toda mari hatina mari saka ndo rubatsiro rwatangoya ndichikumbira kuti dei zvaibvira matibatsirawo handitya ayo regai tione kuti tinozvifambisa sei vari kuona tichange tichingovazivisa kuti ayo yaya pakati zvazodai pakati yakati yakanotonga vanhu vabvunza kuti saka zvakazofamba sei Tawanda akazowanikwa ngavangotipawo nguva tifambe nenyaya tinge tichivasivisa ichokwadi nekuti pane pamwe pandandatosiya pane mwana wehanzvadzi yambuya Tawanda ari kuSouth Africa saka akabva uya pafacebook achitaura akati inini ndiri kupemhawo mari ndoda kuti ndiende kuZimbabwe kuna Tawanda mwana muzukuru wangu akapondwa saka Tawanda ari kunzi akawanikwa akapondwa akafa saka ndiri kupemhawo mari 3,000 rands 33,000 rands handichanazoziva kuti ndiende kupi kuZimbabwe ndinochema mwana mashoko mamwe akatibata tikati mashoko yanotaura Tawanda hatisati tamuwana isu Tawanda tiri kutsvaga Tawanda saka ngatiitei chimwe chete tisataure zvinhu zvatisingazivi zvatisina chiumbowo nazvo isusu tichiri pakati pekutotsvaga Tawanda kubva musi wa24 December kusvika nhasi date handisi yangu nhasi ndo mamiriro azvo ndofunga ari kuzvinzwa achazvinzwa kuti aiwa ngatimbotsvagai Tawanda zvekuti uri kuya kuzomuchema izvi aiwa hazvisati zvapo hatisiziva kuti pane zvaunoziye nani mazvona zvinozonetsa ka zvinozodzokesa nyaya futi kumashure uye uri kuti akafa wakazvinzwa kupi wakamuona kupi saka aiwa hatidiwi zvinhu zvakadaro ngatingobatsiranei paukama tichibatana kuti mwana wedu adini awanike munhu wese ari kutorwadziwa nekushayikwa kwaTawanda angarisi akanyarara mwana zvekuti zvakati ndakashamisika kuti mukuti angarubhawa achimwandono Tawanda nanhasi zvinotitemesa musoro zvinokutirwadza aiwa maiguru vaTawanda regai tione kuti tinobatsirikana sei aiwa ndinotenda budi ndinotenda chokwadi maita basi